Comrade Blessed Geza resurfaced vakati munhu wese ngaagare kumba 22 na23 April kusvikira President Mnangagwa vastepa down. Asi Tatelisha asati aiwa bodo takazombomanya kumastriti last time iyo mukabva mangoti siya tikaita like sheep without a shepherd. Vataura zvakare vakati President havasi kutodiwa chero neCentral Committee chaiyo uye ZANU-PF yatonetawo navo. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So iro ndo sadza riri kudyiwa muzvipatara guys. Maraba zuro chaiye akashaika mushure negligence nezvimwe zvakadaro. Vageza vaita a very long speech yatazoisa kumucheto kwevideo. Please do watch this video kusvika kwarinoperera. Regai tingoti kavara pane zvavataura muchidimbu vati ivo vechidiki tererai zvatiri kutaura kuti ramangwana renyu rigoita brighter nekuti revolution inotoda kusundiwa nevanhu vachine simba. Number 2, last time vanhu vakaenda kumastreets vamwe vacho ndokubva vabatwa ndokusungwa. Vati ivo we want to assure political prisoners ese ari mukati kuti we are working tirelessly kumeka sure kuti mabuda uye muchamubuda umu. Vataura vakati ndicho chikafu chinodyiwa muchipatara, sadza nesupu yakadai, vanhu vachivata pasi vachishayirwa madripu asi muchiona zvigananda zvichitora mari vachidya. Asi Tatelisha wabva wangoti aiwa Vageza hatisi kuda kudaro. Last time makaneglecta vanhu taifunga kuti tichange tine backup yearmy, tichange tine backup yemaporisa, but hapana zvakadaro zvakaitika. Why makangoti siya mukasiya vanhu mumastreets vamwe vakasungwa? So ndo nyaya yanga iripo kukanza aiwa bodo this time hakuna munhu ari kuenda kumastreets, business as usual, endai kumabasa kwenyu maZimbabwense because revolution iyi iri kuratidza kuti haina kurongwa nenzira yakanaka. Ivo Vageza vangoti aiwa patinenge takanyarara paya tinenge tichistrategiza, iko zvino tiri kuweka gain on impeachment uye tiri kupa mukuru 1 month yekuti abve pachigaro. Fellow Zimbabweans, pachipamwe, this is yours truly again. Blessed Runesu Geza, Comrade Bombshell. Since my last address, I've been observing the political developments in our beloved Zimbabwe. On 31st March 2025, we made a strong expression of our displeasure with the way the country is being run. Mnangagwa responded by arresting 1 or 2 of our combatants. We stand firmly with them and assure them they will be released soon. We send the same message to detained journalist Blessed Mhlanga and all political prisoners of the Mnangagwa regime. Kunze kwakutoedza. Emerson Mnangagwa is going. There are no two ways about that. So far, we put an end to the 23rd nonsense. Only a disillusionary few like Daniel Garrett still hold on to that dream. Tinozviziva kuti mabasa emapirisi epfungwa. Daniel Garwe murwere wepfungwa anomwa mapirisi, saka dzinombotacha. Fellow Zimbabweans, in the past 2 weeks, we have unified citizens towards a common goal to fight for a Zimbabwe where our aspirations are realized. In this instance, only Mnangagwa and his corrupt Gananda stand in between. But I'm happy that as Zimbabweans, we now have a united resolve that Zimbabwe comes first before anything and anyone else. That Mnangagwa's corrupt regime must go. That this suffering and the neglect of our people must end. That Zimbabwe must rise and be a nation where prosperity is a lived reality for all. Vanhu vari kutambura. It's not a secret. It should pain all of you that recently
a talented musician, Tatenda Pinches, died crying for painkillers at the country's largest referral hospital. Zvigaranda zviri kuita mota nekukusha, yet there is silent genocide in the country. Zvinorwadza vanhu vakawanda, zvinorwadza vanhu veZimbabwe kuti mishonga here kana vana Mnangagwa nezvigananda vachiona vanhu vachipa mapiro avari kuita vanoti kudii. Zvese kana uchingori president uchiona mari, we don't care, but we know kuti mari iri kuwanikwa nana nezvigananda imari yehuori. But zvese wa president unoona mari yehuori ichiitwa misdirected kunyaya dzepleasure, kunyaya dzekutengerana magirlfriends mumahospital mako vanhu vachifa nokushaya mapirisi, mumahospital mako vanhu vachibhandedzwa nemakadhibox. Zvinonyadzisa, zvinongoreva kuti pfungwa dzako hadzichatori zvakanaka. Saka, fellow Zimbabweans, this calls for unity to remove Mnangagwa. United, we will realize the liberation struggle vision of a Zimbabwe yeguta ruzhinji. The message is now on the wall for Mnangagwa and his Ziganandas to read. We are aware that what they are doing now are the actions of a dying horse. Do not be distracted. On 2 April, I told you that we are running a process to impeach Mnangagwa because he is now incapacitated, he is suffering from vascular dementia, a serious mental health condition, right? He is unfit to continue working as President of the Republic of Zimbabwe. His condition has created a vacuum. Saka muri kuona mhuri yeZimbabwe tiri kutongwa nedhum-dhum. Saka dhum-dhum kuti rirambe riripo richititonga tenge takutozviitawo kunge tese tava mapenzi. Saka hatifaniri kumbofunga kuti roramba riripo here dhum-dhum ngarichimboenda tione kuti nyika yedu yaenderera mberi. Now Mnangagwa's family and Ziganandas vakuita madiro aJoina neoffice ya president. Unelected people are now exercising Mnangagwa's executive powers and looting the country dry. This is bullshit. This is unacceptable. This cannot be allowed to continue. Many of you have questions about the impeachment process I announced. As you have learned, Mnangagwa connived with Ziyambe, who is the leader of the House, Mebu Shilomona, who is the president of the Senate, Mudenda, who is the Speaker of the House of Assembly, to delay the impeachment process. The adjourning of Parliament was meant to buy time and give Mnangagwa an opportunity to bribe MPs. Makazionera moga MPs achipuwa ma-states munzvimbo dzisikabvumirwi kunge dzichivakwa dzimba tinoti ma-wetlands, but because vanhu ava vava so desperate nokuda kuramba vachidzvanyirira vanhu, nokuda kudzvanyirira zvido zvevanhu, vari kupa ma-MPs kuti ma-MPs vavatenge. Apart from dishing stands to the MPs, we understand
that money is moving around, buying MPs as we speak. This is not going to work. To MPs, you are in parliament because you are servants of the people who elected you to represent them. We are not in parliament to serve Mnangagwa's pet interest. If you betray those who elected you, you leave people with no choice. You can't be bribed by national resources to act in anti-people activities. We know Mnangagwa and his team. He have been holding secret meetings to whip MPs to reject the impeachment motion when it comes to parliament. Mnangagwa should know that his filthy money will not sustain him. His time up. Fellow Zimbabweans, every struggle comes with strategy. Today I want to announce a continuation of measures that we have in place. Do not be mistaken. Everything is on course to ensure Mnangagwa is gone. He is the enemy to progress, to all of us as the people of Zimbabwe. On Tuesday and Wednesday, 22 and 23 April 2025, munhu wese kumba. Every Zimbabwean must stay at home. We must shut down Zimbabwe completely. This is to make a strong statement to Mnangagwa and his Ganandas. Shops, industries will not open. Combis will be packed. From the circuit of your home, police will not take us you. But if they ever come to you, you have the right to defend yourselves. Muri Zimbabwe, tawuyane strategy isati takamira kufunga zvinhu zvinoita kuti Mnangagwa aende. Tiri kuona kuti judiciary Mnangagwa akakepcha. Tinoenda kuparliament, Mnangagwa anobvara parliament paanodira. Topinda muroad, Zimbabwe ndo nyika yoga in the whole world inoratidza kuti vanhu vaexercise their constitutional right to demonstrate kana paine zvinhu zvavasati vachada neutungamiriri huripo kana kuti vasati vachada mutungamiriri aripo. Saka zvataona imwe weapon yataona effective, we know zvakaoma nokuda kuti mararamiro atava kuita uwandu hwedu hwava from hand to mouth because hakuna mabasa. Saka vanhu vanorarama nongwavha. But muri yeZimbabwe ndiri kukumbirisai iwiponi hombe yoyo yogara kumba, iwiponi hombe hondo indedu tese. Kuenda kwa Mnangagwa kunonakira munhu wese womuZimbabwe. Saka paunenge uri umwe noumwe uoneka uchicontributa kuenda kwa Mnangagwa. So fellow Zimbabweans, we are staying away in order to force Mnangagwa to go. Like I said, his condition is continued to deteriorate. Important decisions affecting the country are now being made in meetings at his farm in Kwekwe, attended by non-elected people. We have been noticing the exposure of corrupt activities
conducted by his Zviganandas. Wukino Chivayo got 1.1 billion rands in the Zimbabwe Electoral Commission election material procurement saga. Of that, 800 million went to Chivayo's personal accounts in the South African Financial Intelligence Center noted that most of the money bought luxury items. Chivayo also got $500 million from inflated tenders by Mnangagwa's office in 2024. Linked letters from the Ministry of Finance also show that Finance Secretary George Guamatanga has provided an illegal and unconstitutional bank guarantee for a 20 million US loan to Valley Seeds. According to the letters, Guamatanga claimed that Valley Seeds is owed 191 million by the government. He did not explain how the government ended up having a legacy debt to that shell company established a few years ago. The letters also show the government paying gold incentives of 8 million US a month to a company, Gain Grid Investments, owned by Scott Sakupanya. The level of corruption is just mind-blowing, and we cannot continue like this. This shows that the country is being run by someone who is mentally challenged and whose executive powers have been hijacked. So, once again, fellow Zimbabweans, the fate of our country is in our hands. Next Friday, my independence celebrations akaitwa kuGokwe, were a complete disaster. Musavuka kuti zviri zvoga. It was not a coincidence. God uses weather as a weapon of war. Zvinhu izvi zviri mumaoko aMwari. Takufara norurimi rwechishona semazuva ese. Mhuri yeZimbabwe tinoziva kuti musi wa31 March takada kuratidza kunyunyuta kwedu pautongi hwaMnangagwa, tichida kuti Mnangagwa asiye ofisi. Zvikonzero zvacho ndezvekuti pfungwa dzake hadzichatori zvakanaka. Nyika yamumaoko eZvigananda. Takakutsanangurira kakawanda mabasa ari kuitwa neZvigananda, amwe acho munomaziva. Takabatirwa vanhu vairatidzira vachi-exercise their democratic right kuhurumende yaMnangagwa. Tikabatirwa vanhu vanokwana 102. Pari zvino vanhu ivavo vari mumajere. Pane makomiti akaitwa ari kuedza kuongorora magariro avo vari mumajere kuti vaone zvinokwanisa kuvabatsira. Hatikangamowo futi Comrade Blessed Mhlanga
a journalist ari kugara muusungwa asina mhosva yaakaita. Majournalist ane mvumo yokutora nhau. It's provided for in our constitution. Saka mwana uyu ari mubatwa pasina mhosva yaakaita, aingoitawo basa rake. Right, muri Zimbabwe toda kutendai zvakare tichikuratidzai kuti patakatanga nyaya yekuti Mnangagwa ainde ndezvipo zvatakwanisa kuachiva. Takwanisa kubatanidza vana veZimbabwe vari mukati meZimbabwe nevari kunze, because Zimbabwe ndiyedu tose. Kuva kwavo kunze hakuzi kuda kwavo, kutotiza matambudziko ari munyika mavo. Iko kunze kwacho kwavari kugara, mungava muAfrica, kungava kuAsia, kungava kuEurope, kungava kuStates, magariro avo vari kugara sema second citizens ikoko, vari kuita mabasa amwe ekuti haatauriki. Asi isu tiine nyika inoerera huchi nemukaka, vari hurungotapwa navanhu vashomanana, Mnangagwa nezvigarana zvake, mhuri yeZimbabwe ichishupika. Saka kubatana kwedu kwamatiratidza uku tinokufarira zvikuru. Rambai makashinga kusvika munhu yaenda. Chimwe chinhu chatakakwanisa kuti taachive takabatana pamwe chete inyaya ye2030 nonsense. Iye manje hakuna vanhu vachataura nezve2030 kunze kwouya anomwa mapirisi ekupenga. Ende kana munhu uchichengeta tataura kwenguva refu kuti Garwe mupengo anomwa mapirisi ekupenga, asi Mnangagwa anoramba akamuchengeta chete because iyewo ari kupenga. Saka yakuwa hurumende yemapenzi, but we managed kumisa chinhu chinonzi 2030. Right? Takakwanisa zvakare, takabatana semhuri yeZimbabwe kushedzera shutdown. Shutdown yedu yakabudirira zvikuru nokuda kwenyu mhuri yeZimbabwe. Vana Mnangagwa vakataya kukutyidzirai, vakati muende kumabasa, but makaratidza kubatana mukati hapana chokuendera kumabasa, because kumabasa kwacho hapana mari yamuri kuora, ende hamungaravi muchienda kumabasa muchitomwa nehurumende ine munhu ane pfungwa dzisati dzichatora zvakanaka. Saka tinokutendai zvikuru mhuri yeZimbabwe nokugara kudzimba kwamakaita. Chimwe chinhu chatakabudirira nacho, vanhu vakawanda vaifunga kuti nyaya yeimpeachment haishandi, but mukuona takadai takanyarara payapa tinenge tichifunga kuti toita sei kuti mhando iyi iende. Saka tinobuda nemastrategy akasiyana siyana, tikaona kuti right, taina musiti vanhu vedu vasungwa. Saka todii tikati aiwa, kuanditi parliamendi ndiye vanhu vari muparliamendi ava ndivedu havazova Mnangagwa, and ivo vanhu vanonge vachizviziva izvozvo. Saka takabatana isu nema MPs edu
vakati unzai nyaya kwatiri tidhire nayo muparliament, because hapana munhu achiri kuda Mnangagwa. Ndoda kutokutaurirai, ari kugara ari muScaffold zone yake imomo, aipo marunhu wese anomuda. Hakuna kana politburo yose iyaya angosara nemukadzi wake nevashomana, hakuna achamuda. Mucentral committee ndio mandiri inini, handichamudi. Nyaya yekuti vadzizo ndinodzingwa, ndodzingwa nani? Iye ndiye atakatodzinga muCentral committee nezvigananda zvake, hakuna achamuda. Kumaprovince kugrassroots hakuna achamuda. The same applies. Masters MP vanhu, not Mnangagwa. Ndosaka vakapuwa mapowers, right, ekuimpeacha. Mapowers ekuimpeacha vanapuwa napresident, because zvakatoitwa zvaonekwa kuti right, kana president anetsa, imba inokwanisa kumugadzisa ndeipi? Iparliament. Saka ma-MPs ane simba rawo, ndosaka vakati unzai nyaya kwatiri. Saka tinotenda mhuri yeZimbabwe nema-achievements ataita so far, but tinotendawo zvikuru midzimu yeZimbabwe, tinotendawo vemachechi naMwari wedu. Mwari aratidza pachena panyaya yema-celebration, ema-independence celebration. Musafunga kuti icoincidence kana zvangoitika. Mwari anoshandisa weather sechombo chehondo. Hazvisati zvamboitika anywhere in the world kuti vanhu vachicelebrate independence weather idisturbe, but izvi Mwari agamuchira nokuda kweminamato irikuitwa nemachechi edu. Nokuda kweminamato tinoziva kuti mudzimba umu vanhu havasi kurara vachinamata kuti ene Mwari akomborera nyika yedu. Saka Mwari aratidza simba rake. Ndezvakaita kwaNemudziya, isimba raMwari, kuita kwaMwari. Saka machechi rambai muchinamatira nyika yedu. Midzimu yeZimbabwe rambai muchionawo kuti maita zvamunoita kuti Mnangagwa aende. Saka isu mhuri yeZimbabwe takabatana musi wechipiri, musi wechitatu. I know zvine matambudziko, but ngatiite matambudziko iwawa kwenguva shomanana. Tava kusvika munhu uyu haana 1 month aripo. Ngatibatanei tishinde, tisaenda kumabasa, ngatigarei kudzimba dzedu. Ndapota mhuri yeZimbabwe. I thank you very much. Mushure mekuteerera speech yaComrade Geza, manetizens akawanda vane mixed feelings. Vamwe vari kuti better timire naTaTeLicious nekuti nyaya yekuzosiwa mustriti musina leadership inyaya yakaoma. Tine vamwe vana veZimbabwe vakaenda kujere in as much as they are assured kuti vachabuda pari zvino vachiri mukati. People are dying since 2000. We lost more and more relatives since 2000. We've been preaching this same gospel. Had you listened to us then, we will be listening to you now. As of now, with this movement, Zimbabwe will not change. It will still go the same direction, but with a different leadership. The current leadership said the same before getting into power. Guess what happened after they got into power? Yes, you are right. They even went worse. It's now a ZANU-PF policy that whoever is hungry cries, gets power, abandons the masses, enriches his family and friends until someone complains like him. The problem is not the leader,
It is the system. Changing the leader will not solve anything. The fight that needs to be fought first is the mentality of Zimbabwe must be led by the people who fought for it. In other words, no one will rule Zimbabwe if you were not part of the war, of which every Zimbabwean was contributing to the independence of Zimbabwe one way or the other. Each and every family is a member or members that were affected by the War of Liberation. Only a few retained Zimbabwe as their own and claim to be the ones who liberated Zimbabwe. Zimbabwe needs a whole new system which is not aligned by ZANU-PF, a system that will not oppress the masses, empower human rights, protect freedom of speech, and abolish corruption. Nyaya ingoripo ndeyekuti we have a new wine in old bottles and hazvisi kumboita. Actually, this is old wine in old bottles. Hapana chiri kumbochinja apa guys, ende vanhu vaneta vari kuti Mdarageza vari kuita basa rinoshamisa, yes, kuti vasiye vabvisa vanhu ava mupower. But guys, 2017 vanhu vakamanya mumastreets vachifara kuti pabviswa umwe mupower. Chatiri kuda izvezvi tiri kuda new wine in new bottles. Torega nyaya yekuti liberation struggle it's been 40 years. Chimoyo yakabombwa kare. We are not watering down the fact that pana vanhu vakafa kuchimoyo bodo, but tiri kuti we are not going to remain in chains because of things that happened long back. Calling for a shutdown is a risk, but a powerful tool. Success of March 31 shutdown shows that people are fed up and willing to act when leadership emerges. If Geza maintains momentum and the shutdown of April 22 and 23 is widely observed, it could seriously shake Mnangagwa's grip on power, especially if international attention follows. Ndevamwewo vari nemuonero wavo vari kufunga kuti aiwa tikaramba takatsika accelerator zvinogona kufamba zvakanyanyisa. Vamwewo ndo vari kuti while I respect the bold stance taken by Geza, Zim must not fall into the trap of thinking removing one man will solve Zimbabwe's deep-rooted crisis. Mnangagwa is not the disease, he's a symptom. The real cancer is the entire ZANU-PF system that has held power for decades through manipulation, violence, and corruption. Replacing Mnangagwa with another ZANU-PF figure, even one like Geza, risks replicating the same dictatorship under a new face. What Zimbabwe truly needs is a reshuffling of power among the same elite, but a complete dismantling of the oppressive system they've built. This must be a people-led revolution, grounded in the will of the citizens, not one spearheaded by ex-soldiers or central committee members. If there's going to be a shutdown, let it be the beginning of a broader movement to end the war-rotten structure, not just an episode in a power struggle between factions of the same failed party. The future belongs to the people, not to the gun-wielding men in uniform. Those who say people fear demonstrations are literally joking because they are being killed indirectly without demos by ZANU-PF. The day sickness and accidents will knock at your doorsteps. Hospitals will turn and laugh at you as they will ironically assist you to meet with your maker instead of protecting you. Saka vanhu vari kuti hatitye ZANU-PF, hatitye kudemonstrata. Asi tinotya kufa nama-accidents tisina painisi. No shutdown will remove ZANU-PF. These people are hardcore, and over the years have been begged to thwart any attempts to remove them from power. Geza, being a seasoned guerrilla trained and qualified in Russia, must use that expertise to mobilize for a more robust way to destabilize ZANU-PF. Anything less than that is just pushing for defenseless masses to be arrested and tortured. End result, the morale will fade away, and in the long run, people will not be part of these shutdowns. Intelligent, driven guerrilla tactics will shake these people. Zimbabweans, do not be confused. We repeat, do not be confused by different point of views by people who does not understand what a revolution is. Zimbabwe once be Zimbabwe Rhodesia, but the struggle continued, and I myself have been a Dzaku. Dimkoma Chamera vari kudaro. Let people try until they reach destination. During the struggle for independence,
There were many who were busy trying to discourage us, but we fought until we won. The Abatengesi joined us in the celebration. Let's be wise, my fellow Zimbabwean people. We are trying to bring about change. Tichinovhara zvedu pane wanyora upo uchimona kati it is clear that even those who were once part of the system are fed up with corruption, failed healthcare, and broken promises. His leadership is mobilizing successful shutdowns like the one on March 31, shows the power of unified civil action. This brings me to a critical point. Why isn't the mainstream opposition building on this momentum? Why are we not seeing coordinated efforts between opposition leaders, civil societies, to force a real political change? I always study patterns, and one disturbing pattern in Zimbabwe is a lack of strategic follow-through. We've seen too many symbolic gestures without sustainable pressure mechanisms. In your view, Opo, what would it take for the opposition and citizens alike to capitalize on this internal rift within ZANU-PF? And if someone like Mr. Chamisa truly seeks change, why not align openly with the movement like this instead of appearing passive? Zimbabwe needs a shift, not just in leadership, but in political culture. A soft genocide is happening in our hospitals. Yesterday was Gerima Panzori, Tatenda Pindis, and thousands of people are dying. Maybe tomorrow it's me, or it's you because of corruption. Government is passing draconian laws, rendering most people jobless. 22 and 23 in Indo-Garangu Kumba to express my displeasure. The government has to respond to people's suffering. So guys, the future of Zimbabwe is in the hands of the citizens and not the government. Unity is key. We have to put this government in place, whether you voted or you did not. Waka contributor kana kuti hauna, kana uchiziva kuti uri kutambudzwa ne ZANU-PF geza wakupai signal. Hameno guys, isusu hatita zvepolitics, tiri kungokupai zviri mumastreets kuti hanzi garai kumba. Kana muchifila kuti government haisi kuseva zvido zvenyu kunyanya, you can stay at home to express your displeasure. Asi kana uchifila kuti uri happy nezve zviri kuitika munyika, aiwa rova bhutsu wakananga kubasa, unoshandira mhuri yako, nekuti aiwa imi ndimunoziya nhamo yenyu, nekuti bhutsu iyi inorwadza akaipfeka.